mwana uyu ane 15 years musikana. Akanyora grade 7 mai manje akapedza kunyora. Musikana uyu anoti anoremerwa kumeso. Apa paguma apa anzi pane pachifamba famba kunge pari kufamba gonye. Miri wake wese achinzwa kubaya baya. Akanzwa kubaya baya miri wake wese anobva apera simba. Kuchikoro nemuroad maanofamba. Vamwe vanotomutiza. Vamwe vachimutuka. Kusvika pane vamwe vakatozombomuudza kuti iwewe tsvaga anokubatsira nokuti fesi yako yachinja. Uri kutyisa. Musikana. Saka anogara achitongoti akangouya kwandiri anouya akangosuwa. Pekutanga ndakazotanga mubvunzo chii chiri kunetsa paupenyu hwako. Abva aenda nochema ari pasera. Akachema ndobva tazomutora. Ndobva ndamubvunza kuti ndiudze chiri kukunetsa because ndine matambudziko uri kundiwedzera matambudziko. Ndiri pamusoro pemamwe matambudziko. Ndopa akati mama ndinonzwa kumeso kwangu kunorema. Asi ndinotukwa nevamwe vachinditi zvandisina shamwari vamwe vangu vese vanonditisa. Vachiti ndiri kutyisa. Vachiti fesi yangu yachinja. Saka handisina kana munhu anondida nyange chikoro nyange murodhi mandinofamba. Ndakabva ndazosvika pakuona kuti zvakandiremera ndikasvika pakuzoudzawo ticha vekuchikoro takatoti handiitesa. Ndikanovatsanangurira ndikati ndo dambudziko rokusangana nemwana musikana uyu. Vakati tichaedza kuti tinge tese vakazongoitawo zvekungomukansela. But akati kana vakandikansela handina zviri kumbobatsira nokuti ndinenge ndichirwadziwa munyama yangu plus vanhu vanoramba vachingonditambudza. Mukomana uyu ane 12 years. Mukomana uyu anozviruma. Ufunga muri kuona mamwe mavanga aya atachiri kuoneka. Ndekuzviruma ese anozviruma mukomana uyu. Anozvirova mazimbama kumeso. Anozvirova mwiri wese akazvirova nyangwe paine chinhu padhuze anotora zvinhu zvezvo achizvipwanya. Achivharura hembe tinowanzotomupfekedza shoti. Tikamupfekedza trouser kana uchitona trouser anobvarura apedza hembe nokubvarura apwanya zvinhu zvizhinji mukomana. Inini chaicho anondirova. Ndakangovarairwa ndinongori kana ndarohwa. Zvokuti patinoda kuti tiedze kumubata ndopanotiza. Saka tinotogara kazhinji takamusunga mukomana uyu. Ndo dambudziko riri pamukomana. Usagope na? Usagope. Sachi mwana. Ati kucha na? Funda kutandiza zvimari zvouchita zvi. Fuga pang'ono. Right. Chita tiripai. Ikan. Dikira pang'ono. Apa palibe dzokolo alewa kwena. Palibe dzokolo kwena tikukonza mankhwala. Zokupani mogadzira masvika kumuyi. Phala mwana.
asi arume venyu pane zvaakabata achida kuti mari ipinde mukati. Azvo adotaza afana kutaura naadzimai andotaura naamai vake. Asi vaifana kutanga kutaura nemudzimai asi akadzoka kuna mai. Tokubverana? Vakazviona kuti handibvumi. Saka tichita tani? Toita sei? Ndoda kuti vana varapwe sekuru. Vana vangu vaite zvakanaka. Nokuti mwoyo wangu wokubereka mberi kunondirwadza. Ndoda kuti vana vangu vaite zvakanaka sevamwe vana. Tinakonza mankhwala dzichita bwino. Tinotora mushonga tichikubatsirai zvinhu zvinofamba zvakanaka muzukuru. Kwazwai vatari veSly Media TV, tinokuchingamidzai zvakare pane chimwe chironga chedu ipo pano paplatform nepachannel pedu pana kuunzirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumativi mana enyika nemunharaunda matigere. Zuva ranhasi tabuda takananga kuNorton kunonzi kuKaufa, uko kwatakambouya mushure mekunge imwe mhuri yaridza mhere kuti yatambudzika neurwere hwevana vavo. Ndiamai vana vavo vaviri, mukomana nemusikana. Mukomana aita dambudziko rekuti aigona kungotanga kungoita mashiripiti ekuchera pasi nezvigunwe, achiita zvangosiyana-siyana, achipwana midziyo zvokuti kana simba raanenge anaro kuti vamukontrole zvaitoda vanhu vakawanda vanomubatsira. Musikanawo anga ane dambudziko rekuti kumeso kwake kwaishanduka kuita mhuka inotyisa zvokuti haasina kana shamwari kana chii. Zvisinei hazvo chichemo chavo chauya ichi, vakauya kwatiri vamwe sekuru vatinoshanda navo vanonzi sekuru Kadzuramera, vakati aiwa imbounzai mhuri iyi kuno uku. Saka zuva ranhasi tanzwa kuti pane improvement dzakaitika zvokuti mai ava vanga vachida kupawo testimony yavo kuti chii chaakuitika, shanduko iripo pavana vavo. Regai tipinde pamba pavo tinzwe kuti zvakufamba sei. Ndiri pangu makasimba here? Aiwa, tiri nani kukuriseiko pano? Hapari nani zvapo. Sure. Zvakamira sei? Zvakamira zvakati vana vairwara. Uyu mukomana aichera gomba nemaoko, achizviruma kuzvirova, achibvarura hembe nekukanda zvinhu. Asi pari zvinhu mukomana izvozvo haachazviiti. Angosarawo nekungosika-sikawo. Zvekuti akanga asingadyi chikafu. Kuti atodya chikafu ndaitotsvaga mapiritsi ekuti anwe. Uyu musikana uyu ndiye anoremerwa, anotya. Zvemusikana asati zvinoti zvikada kuita kunge zvakuita nani. Zvemusikana zvinoita kunge zviri kudzoka. Asi mukomana uyu ane paanotarisa mumba medu. Paakatarisa ipapo panoramba akapatarisa otiza kunge ane chinhu chaari kuona. Saka ndakazosvika pakuti panguva yavakatanga kurwara vanava ndakafonera Kingston Mapupu. Kingston Mapupu ndobva auya. Paakauya ndobva atora nyaya yangu ndobva aisa mukwaedza mumafacebook. Saka ndakazosvika pakudedzwa naTilda. Ndobva ndaenda kwaTilda live ndikanotaura. Svikawo veSly Media ndopa vakanzwawo nyaya yangu ndobva vazouya. veSly Media ndopa vakauya vakanditora nevana. Tikaenda kwasekuru vatakaenda, sekuru vechivanhu. Ndo vari kurapa vana ava svika pazviri nhasi. Saka vari kuti havasati vapedza sekuru, vachiri kuenderera mberi nekuvarapa vana. Saka ndinopota ndichienda ndichinopiwa mushonga, ndichichinjirwa mushonga nasekuru vachindipa ndichishandisa vana. Chimboenda pamukomana apa. Mati mazuva ano pane panhu paari kutarisa achitiza achiita sei? Asati atanga kurapiwa nasekuru ava aizviita here zvinhu izvi zvakatozotanga ipapa vakumurapa? Aitarisa asi paitarisa pachaitsunya-tsunya maziso. Asi sekuru pane zvinhu zvavakanditi ndiise ipapo. Asi pandakazviisa aino zvaanotarisa achizviseka zvinhu zvacho.
maziso haachatsunye-tsunye zvaiita, aigara tsunya-tsunya maziso, haachatsunye-tsunye maziso, andozviseka kana kuzvituka zvinhu zvachona, aitotuka chinhu chiri papo, aitaura kuti unoruma here, stupid. Saka kuti pamwe pane zvinhu zvakatofumurwa nasekuru zvinokwanisa kunge zvaitomushandisa. Ndo zvandiri kufunga. Ko musikana anoti imwe nguva anoti ndinenge ndakasununguka mama hapana pandinonzwa, imwe nguva anoti mama zvakakwidza ndiri kunzwa kuremerwa usingaite, plus iye ari kuti musikana asati akubuda gedhi haafambi, anoti hanzi ndichiri kutyiwa nevanhu. Ndo zvaanotaura musikana. Hanzi ndichiri kutyiwa nevanhu? Kungobuda pagedhi apa vanhu vanototanga tomutiza? Anoti hanzi vanhu vanonditiza. Hapana kana shamwari yake hwaniwo inomboedza kushingirira? Shamwari dzekuchikoro dzimwe dzinogara apo nepapo. Shamwari yaimbogara kuno iri kudhuze, vakanyora grade 7, saka shamwari yakaenda kuHarare kune vabereki vayo, noti yaigara nabrother yayo. Saka pavapedza kunyora grade 7 ndo yandaitombotarisira kuti pamwe aigona kuzouya, since iri classmate, asi pari zvino hapana nouya. Tisati taenda kwasekuru Kadziramera, maimbotambura nekusungirira mukomana atanga zvinhu zvake, mazuva ano zvamira sei kubva pasekuru pawakatinga kuita basa? Zvakamboitika ndezvekuti takamboenda kwasekuru, bva tamboita zvimazuva tichimbomusungirira zvazvamboti dzikame, ndobva sekuru vatiti mhanyai futi mutore mumushonga, ndobva atanga futi. Saka ndobva sekuru vati uya mutore mumushonga, bva tazonotora mushonga. Saka tachingoti tikagara topiwa mushonga nasekuru. Iko zvino aiwa ambomira kwenguva asiri kuzviita, zvaaita zvekusungirirwa izvozvo tambomira tisiri kumusungirira. Zvaimboita zvekupwanya zvinhu? Aiwa, pari zvino haasi kupwanya. Tikatomutsura kana akaita kamistake, kana kamutyisidzira neshama anogona kutotiza. Kuti wotya kutoona kuti pana munhu apa. Asi kumashure uko zvava zvisingaitiki? Mashure anga asingatombodaro manje. Waitoti ukatoda kumudaro so hondo. Yaitoita hondo chaiyo zvino. Alright, tiri ipapo tikunzwa muri kufara kuti vana vaimprova. Ndipiwo yambiro yamuda kupawo vanhu, ngokuti pane vanhu vanoti isusu tinongoita chitendero chete, zvechivanhu hachishandi. Imimi makaita experience nezvamaisangana nazvo, ndeipi yambiro yamungada kupa vanhu vakateerera izvozvi vanoshorawo vana sekuru? Yambiro yandinoda kupa ndeyekuti kana waita dambudziko, chero kunonzi kunoda kubatsirwa, unofanira kutongoenda, nokuti iwewe ndiwe unenge uri mudambudziko. Nyangwe kwana sekuru ikoko, nyangwewo chero kunenge uchinzi kunokwanisa kubatsirwa, unokwanisa kuenda kuti unoona kuti kuedza kuona kuti zvinondiitira here, nokuti hapana kwatingatarisira kuti tingashora. Kwese kunongoita kuti vanhu tibatsirwe kuti zvinhu zviite zvakanaka, nokuti inenge isiri mishonga yekuti tiri kuroyaiwa, asi kuti tiri kuda kuti vana varapwe vaite zvakanaka, vanhu tiraramewo sevamwe. Tiise ipapa, handizoti pane muripo here wamakambobvisiswa kwasekuru kusvika pazvava izvi kubva kufamba kwese kwamaita? Vangokuitirai? Sekuru vari kundiitira free. Imwe nguva vanotofona kuti uyai mutori mushonga, ndovaudze sekuru handamari ebhasi. Vonditi kwirai mukwereti mukauya tokupai mari yebhasi. Ndozvandotoitirwa nasekuru izvozvi. Kana vasina vanombomira, asi kana vawana mari vanonditi uyai mutore mushonga, votondipa mari yebhasi, ndotodzoka ndobhadhara vanhu zvikwereti zvandienda kwereti. Pamusoro pekundibatsira free. Saka kurudziro yamunopa vamwe ndeyekuti chii? Kurudziro yandinopa vamwe ndeyekuti inini hangu ndiri kutenda pazvave pari zvino, ndakutarisira kuti zvigoperawo, zvinyatsopera zvinozvi vana vangu vadzokere back to normal. Ndo zvandiri kushuvirawo kuti zviitike, ndigokwanisawo kushandirawo mhuri yangu. Ipo kubva pamakaenda kwasekuru apa, baba vacho vakambobatika here? Baba vacho havasi kubatika. Havasi? Havasi.
ndinongonzwa kuti vamboonekwa asi ivo kana kubatika kana kuti pafoni hapana. Aiwa, tinotenda mama, tinotenda Ngoya Matipa. Ndofunga hama neshamwari kunze uko dzakatarisa izvozvi zvazonzirawo testimony yenyu iyi. Zviri kurangarira kuti patakamboya panapa mukomana waitombofunga sekuti achadhuma kamera ikadona uchishaya kuti ndikuona kuti adzikama. Saka tinokutendai chaizvo nenguva tichingoti ivo vanasekuru vanoda kubatsirwa nana sekuru vanongovabata panhamba dzenhare dzatinenge tiinadzo idzi. Mazvinzwira amai vachitsanangura dambudziko ravakanga rine vana vavo raivaonesa moto panopamba zvokuti vaitoshaya kana kubuda gedhi chaiko kwaitovanetsa nekuti mwana wavo kunyanya mukomana aiva violent achizviruma achiita mashiripiti akangosiyana siyana. Asi kubva pakachema kwatiri sekuru kadziramira vakati aiwa hwene mhuri ndiibatsire pakuratidza kuti pane pundutso. Nokudaro tinovatenda ivo sekuru nevamwe vese vanenge vachiita minamata yakasiyana siyana vanenge vachinge tisingakwanisi kuona tiziva kuti tifanani asi mazvinzwirawo vachizvitaurira nyaya yavo. Semazuva ese tinokurudzirai kuti mukauya paSky Media TV munolaikawo nekushayawo malingi edu nekurayirawo vanhu vakasiyana siyana vanenge vane matambudziko vachishaya kuti vanofamba sei kuti vawane pundutso muupenyu. Ndichikuonekai pano inisa Daniel Kachere, ndinotendawo Kundai Chitate uyo akabata mushini. Tosangana pazvirongwa zvinotevera.